Mebo, sorry. No man. Yeah. Nyangwa man. Mashinga hizi. Wakumbira about that. Kong. Chi. What Mebo? For what reason? Kochi. For what shopping me? Let us say Kong. Mkoma kaputi. Chi. Let us say. Mkoma kaputi. Mebo. Chi mkoma. Ndio zei. Don't disturb those. Na kuzisungirira oro kuzitema. Mkoma. Wanu mara ni wesimu. Kutakutika pamusanga. Inya yechi mkoma. Kwa inya yechi mkoma. Kushete sika. Mebo, don't ask me not answer. Mkoma kaputi. Mkoma. My God. Shugeta. My God. Shugeta. Kana uzikana mzime. My God. No man. Shugeta. No man. Mama shugeta. Mkoma. My God. Chi kwa na damu. Mkoma. Chi. Mkoma kaputi. Vaita sei. Hadi ndo zizungirira vamanya wakadeni tambu. Kuzvisungirira. Taura mbichana wati kudiko. Ndakagara papo. Kwabva vauya handiziva vanga vachiti vanhu ameno. Saka vaenda nekupi Vadai. Uya kuno vadai. Komuya iwe munzwa zvekutaurwa. Mwana wangu kani. Komana. Saka toita sei? Aiwa, azvinetse. Iko. Azvinetse mchembere. Kwasabuku. Chende kwaSabhuku imimi. Mapurisa. Imama eguru. Gogo vaenda kwaSabhuku. Imo chenda kumapurisa. Toita kumapurisa. Motomhanya kumapurisa mana zvanotiitira December uno. Wataenda nekupi wewe? Vamanya wakadai. Vadai. Chitenda. Imimi chenda kumapurisa maida. Choma notiitira December uno. Mukoma David. Tim. Zvirisese. Mushe. Mambono kapfubere. Atombomira pamugodi apa chanda kuzvikanda. Ndokubva mhanya akadai so. Aenda akadai so. Akadai. Ande ikoko. Mhepo idzi. Uya uku. Uya apa. Ndakuda kudesa vanhu ndakuta vanhu kushupa vanhu. Icha changu yani muri changu pia. Ndoka yutwa. Iwe. Kapfubi. Ma. Mira. Kochiko. Yakuzvisungirira. Unoshungurudza machembere kudai unju. Wakuzvisungirira Christmas ino ichina ibanga. Ndakuzvisungirira zvimbudzi izvi. Kusungira zvimbudzi zvatambudza vanhu. Mugodi. Ndakuzvikanda mugodhi. All the way from Chegutu mana kuya kuona izvira mana. Naiwe. Kuzvisungirira kukuta kuti kuzvisungirira zvimbudzi. Yeah, mai ya talking. Ndata zvimbudzi kuzvisungirira. Aunganidze vanhu mahara urikuzvinzwa. Maifana kubvunza imi. Maifana kubvunza. Hande, mchembere hande. Shukia pesa. Hande. Ngoma Sorry mchembere. mchembere. Kusungirira zvimbudzi izvi. Hai. Oi mama ti munhu kusungira inini? Ne madira ndita kufema. Aiwa. Zvimbudzi izvi. Manyura manje bibi. Kubereka kwenyiko komchembere. Mebo. Majinga ere mebo. Barabroza achi. Dani bana zvitaura. Iwo pa Christmas umba kwangu sawe. Ndingu ndikudya ndege. Onira. Ungatishandise vanhu vose parapa. Ngoma kwa uchegutu kweso. Sorry mebo. Sorry. Yes, I say. Yeah. In other words, Trungotaura isusu as Kapfubi Investments as Obed Charity team. Yes, Trungoti. Merry Christmas and a Happy New Year. Don't drink and drive. Yes, I. Don't drink and drive. Don't drink. Don't drink.